Tererezai munozviziva here kuti vemadzibaba nerimwe zuva ngirosi akati hakuna mwana anorarama achidya ziya risiri rababa wake. Mwana akararama achidya ziya risiri rababa wake apinga chigaro haende kudenga, newe baba wacho hauende kudenga, unochengeterwa mwana noumwe baba asiri rudzi rwako kwako. Zvakafanira nokuroora mukadzi, ukaroora mukadzi ane mwana wake wokumusana worudzi rwisiri rwake, ngaaende anodzorera mwana iye kuna baba wake, achengetwe nababa wake akura achidya ziya rababa wake. Saka vose vane vana vari munyika vasati vatenda chitendero chaJohani, nevane vana vakaroorwa munyika, nevane vana vari kuchengetwa navamwe vababa vasiri verudziwo kwako, endai mutore vana ivava muvaise mundaza vadye ziya rababa wako. Vaye vane madzimai vemadzibaba vari kuchengeterwa, vari kuendesa madzimai kumabasa, sevakatsvagira madzimai avo mapasipoti ekuputa vachiita macross border vachinotenga. Madzibaba, hakuna mukadzi anopfeka hovhorosi nejombo obata tsvimbo yokuti akuenda kunovhima. Makazviona kupi izvozvo? Haikorai kudaro vakomana. Hakuna zvakadaro kuti amai aro anotora imbwa kuridza murizo netsvimbo kuti akuenda kunoguma madene kutsvaga tsoro musango. Hakuna zvakadaro. Baba, ndiyenda kunoshavira mhuri. Mune zvipini mazuva zvamuri kuita zvamunofanira kureurura? Iyi ngirosi yakati vari kugara muone room, mwana wako anosvika pakuita grade 1, grade 2, grade 3, mwana wako iwewe uchigara naye muone room. Izwi rakati chipini. Unoziva here kuti nguva mwana akasvinura iwo wakabata uroya, wakabata uroya amai, mwana akasvinura, so chipini ichocho? Saka murikugara navo muone room, so vari kusvika kuita magrade 4, 5 uchigara navo muone room. Chipini ichocho munofanira kuya kuzochenyurwa madzibaba? Munofanira kuya kuzoreurura zvipini zvamakaita? Vana ava ndima kavasurutsa madzibaba. Zvakanzi kudiko? Zvakanzi baba anoenda kumusha unovaka kicheni yake idenderedzwa, ovaka imba yake apo, oisa yemwanasikana apo, oisa yemwanakomana apo. Mwana anoenda kunhanga, mukomana achienda mugota. Haikona kuti munosangana mupaseji mukoridho imwe chete muchigumana mapendekete muri maroja mose? Vakomana murikuita zvipini? Mwanenge asina kupfeka, mwakapfeka nati dresi, mukutogara muchitoziva kuti mwana andoziva kuti bhaketi ndira baba naamai mumba ndoranoshandisa, muchiitira imomo. Ngirosi iri kupopota varume iri kuti zvipini zvamuri kuita? Uyai muzoshambidzwa. Musaka ngirosi yaiti munofanira kuti muende mumisha munovaka misha yenyu kumisha. Uko ndiko izwi richatambarara rotambanuka, rinenge rowana vokutaurira. Haritaurire vari kushandisa mabhaketi, haritaurire vari kuonerwa novana vavo. Izwi rakati manonoka, makasuruka, handimi vamakatumirwa. Muri vezvikwereti, makakweretwa madzibaba. Muri vezvikwereti, muchadzokera kuminda yenyu kwamakabva. Dzokerai kuminda yenyu kwamakabva, dzokerai kuminda yenyu kwamakabva, dzokai kuminda yenyu kwamakabva. Hamusati maoneka, siyai maoneka kwamakabva, siyai maoneka kwamakabva, siyai maoneka kwamakabva. Dibonija, dibon under divinisha, deep into deliberation. Party you grazer the river, river party the savior. Of unite under by two station, we draw by the savior. Danzi ndirere kudaro mangwana nano. Ranzisa hukwe chete. Muhammad zokwa kovaye uchidze. Kuti muteuro wa Abrahama, hamuna mate makadaro wakomana. Muteuro wa Abrahama, unamatukwe nevanhu varikuonerwa nevana vavo. Varuma one room. Ndiri kunokwira una vatero ruchanga mamamanya maenda kusirikwa matsiya murawa kumana murikuenda kupiko hamukwire vamusoro vegomo zvakadaro hamuna mate munamato waAbrahama zvakadaro bodo ondoiwai raibhoni wati ndinarapia wati ndinimufa ndichimuka wati bodo.